Hi guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Baba Tencen vachinyomba Chamisa vachidedzera kuti wakadyiwa, move on. Id huchi full video zvakaoma guys. Right, that nature nekuva imbwa ndakapinda mupinyi ngatimbobudira pachataura chokwadi 23 September 2023 my elections akaitwa takaona ewina aita ewina akazviwa akati ndarigiwa saka nanga asina kuwiniwa newe akawina waita ari free and fair elections kanga ane muchirigiwa, which means you are not strong enough. You are not strong enough. Kuna mchirigiwa every 5 years, muchingorigiwa, you don't qualify to rule Zimbabwe. ZANU-PF yakatowina, vamunangagwa vakawina, muswatonde vakatwa president. OAU sadaki vachaita sei, chisha vangaita. Imini the triple C kamuchizi chimina maki ekusunungura nyika sezva munoti yakasungwa chisunungura imombosunungurira vanhu venyu vanokuteverera vaone zvokudya vaone zvokupfeka vaone dzimba dzoku they cannot vanongoreless already. Right now everyone is happy, vanogara vari hard workers are living in the country very happy. Saka imini you are rude, you are blackmailing people if you vote for us ndo patinosunungura maki yatsari kuti munonyepera iko imi munonyepera musingatengesi mukati menyika yenyu. Zimbabwe is for Zimbabweans, brick by brick. Now vamunanga kwa ED vakatowina, let's put this together and go along with them, let's work with him tovaka nyika yedu brick by brick. As his campaign 5 years back vachipinda mu first term vakata a lot of things zatinova maziso tikatawa mukapopora takati bhodha ranaka mukalala makati rishati murambe muchikosoropodza mapicha muri kufamba mitoro pari pasati pari pavakwa pakashata kudhara pasati pavakwa ingai muchiteverera pakavakwa ndivenge uchida usingadi ndezvako. Zimbabwe inokwana nevene vayo and Zimbabwe which and is going is not going to be stopped. Inini as a man, as a father, ukaya pamba pangu iri enemy uchida kundidzosera pasi, I will do anything to win the battle. Argentina yakawiniswa na Diego Maradona World Cup na nhasi hazvina kuchinjwa ndizvozvo. Whatever happens with ED as the president, why didn't you do it? Which means you are weak, you cannot rule that Zimbabwe, you can't. So if you cannot beat them, join them. Tovatata chinhu wani tovaka nyika yedu donzo ndere kuvaka nyika munoya kutaurisa ndosvika muchinzi opposition party. Why do we care about opposition party? Let's care about ruling party. Ngatimuvhe nevanofamba idizebe vamunangagwa aiwa vamunangagwa makaziita congratulations, let's work together, let's go on with working, no rerun. Musazitekenyedza, muri kutekenyedzana, hampera gero hampera akazodai asi muri kutekenyedzana zvakatopera. Chagai mari itai zviripo. Saka muchaita sei aiwa Zimbabwe huchi namunangagwa huchi. I'm sure guys mazvinzwirawo mega kuti kamudhara kamavendeka kachiti kudii, asi vazukuru vambuya nehenda havana kufara nazvo. Vadedzera kuti tichakurovaiwo mazino ese akapera mumuromo achicha uri kutaura. So handizi guys kunoti kudii. Vamwe vanhu vadedzera kuti kanenge katumwa kamudhara aka, vamwe vanhu kanenge vari kuti kanenge kachisidzirwa. Handizivi guys, kadedzera kuti id which move on hapana kurigwa. Thank you so much.